So, without wasting much of your time, regainditi Zim Dancehall. Vakomana isu kwedu kune Zim Dancehall. Vakomana vanotekenya marimba dzerudonedze kutanda dzanzi yowachitsetsenura. Chaunga choshetuka unge jetgira tsika zimberi nomoto. Awite conquering shimba rudura Judah Mazafara Princess Lioness. Hagam kutsenga mango mango paprika mkotinopatandara wana jala avugomungashore. Kutamba chira muna wingi tima ngorira pose vakomana imandidinemi. Satokini chatutevera ndomeno kaenda nenyika kasazodzoka. Mawindi vone mbiridzo pamshika ndreve nemaini zvingoma dzivanongotsika muchida zvamanzwa anunga uye unogodzokera galasina seushiyasi senyuchi mukoko kuunga zvamanzwa anodzova sembada uye ugona baba vadhivhandi vokumboridza gore riya mawaya girinedi nabhazuka enda zobvuma zvimbambaira tiri makwikwi choruchiva zvonzi ndavoda vomusikana unodhonza ngoro pada kwaivonekwa chivakashure munoti chimwe chingambova chii kina wesina wese triples liver wese atodantagwase kikasipatgorasalo yesaya kutadza zvangu ini kuchidzivisa chijomaso wakomana munoti gonera seni Zim Dancehall inondinakira kusvika kuzvigumwe uri prisignari wevakadzi munonyimirira hamusati mavaona varutanga wakomana munongonzwa imi wezhira wezhara wezhowezha zvikiribiri zvangu raska lebo raska udreit uye wakumboimba tokwe mukosi pamafashampaya havangaperi vakomana vacho igurumandira iri bhiza saka rinoda mutashi enzo aisha wenza chingoma topinza jala vasta hello mwari havangaperi vakomana vacho igurumandira asi nembiri ngaisvikepo kunana muzvina marimba vedu oskidi wena zvinotendwa DJ Ponja muna Ponji Malontina DJ Fanta ntongobatanidza Linkman Body Slam Simba ngoma ndiyo basa ngaribatwe aidza that don't fabulous commander don't get twist. Love is the most beautiful thing and our language that we can speak in a time of misunderstanding with those forces. Remember the silences of vengeance, say no to domestic violence. Great is great, that could never be underrated. There is no substitute for quality. Yes, I must say greetings in the name of the mighty majesty, the ever-living, the ever-sure, the conquering line of the tribe of Judah, the one who sits by the everlasting throne, holy man, King Selassie, sure, Rastafari, Wibiru, Sunyu, Mutana 00, General Fire Colosso, Baba Junior Kwasha Mrobo, Wezira Wezara, Weza Makpakao, Mapropoksha, Mafanjamba, Komania Kuminata, Tanzania, Tizitata, yes, I am Maraz Matazi, Machuan Sinans Visa, Frankesto. Yes, I am. Thank you so much, guys. Ladies and gentlemen, my name is General Fire Colosso. Thank you so much. Alright, yandingada kupa inodzi mazimba anakusiyana nemazimba akasimba imazimba chero pakutakura mimba unopera mwedzi kuti pondo uchimupimba achikuramba asi achikuda ake muzimba koomudi handini muzimba gaba rikapera mayo rosukwa reiswa munyu ameno kuti redovi kwenyu makasuka mukaisei asi isu kwedu mbuya maizondo vakatosuka gaba rekemfa vakatoisa mazamba kovadi muzimba Chibanga ngatichimhanye nguva ndodzangotidya otherwise taigona kuzotandara but time ndoyatidya taigona kuzotandara sure. I'm very sorry ndeipi iyoyo inonzi tiri kutumira masoja pasocial media vakomana vangu tanga ine mukomana uya Jama Show Arts. Thank you so much. Regai nditi vakomana kana masvika tanga ina Jama Show Arts uye ukumbofonera Mwari uyu ndo kutokasirira asati avhura mashinashanana mungashagadwa yokubhururuka mari vakomana musambotya mangosvika America bada tskwibidi mompa yake 10 musimbiti momubvunza asi kutskubudu hausi kuda maikitiro vehweshoro nesu rekwepfuti nekuti vakomana vangu vasvika havambotambi pabhasi stop musasiya vogonyeti mompa nkangirosi nhatu dzake dzedhiziri magina DRC yavo mhosva vanoiziva yekureva nhema hunzi 208 takamwa chidhiringi chainzi Davito chaidzungudzwa nehuku stana ndichakuratidzai ini pano stana
mbasimusa kanganwa kaka mukomana ubhema uchimanga muchimuziva here vaizviziva here sabhuku vhara zipi kuti kugara vakaivhura zipi zvinorovesa ndikoko. Thank you so much guys. We thank you those guys. We thank you very much of this appreciation. Apana chichataurwa chimwe chinopfuura boss Manyumbu. Alright, vanenge vachida kutevera Mukwasha Murombo vanoda kutevera Wezhira Wezhara YouTube channel yangu yakanzi General Fire Colosso Official. General Fire Colosso Official ndo YouTube. Then Facebook and Instagram dzonzi akangonzi General Fire Colosso Official. Saka vanenge vachida kunditevera ndo pamunondibata ipapo, ndo pamunobata Mukwasha Murombo Wezhira Wezhara wezo wemagwazhawa mumaporopoto mumapanjamba. Yes I am. So izvi zvinenge zvavepo very soon. Kana muchida kuonawo yekwenyu yekuno kwedu, actually ganditi kuno kwedu.